People, you know, you took the hunt. Kapena mani apa keto bari kupisa kunge munu wada kukweva asinini ndo da kuseva une mabanduru vamwe zakavasunga kunge kanzu aiwa kudenga kutene mwari nchenese inditene ndoda kudenga ndikene toda kugara diri haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndechepa geto kana uchitadawekara haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndechepa geto kana uchidadwe watano tarisa mutunu wandafamba up to now dainda tove kamba dinombo yetsa inuwani chichiramba nemishonga wapota wachipamba shingirira wangu wapana iwewe nenamo yako munozivana azvimwe zvachona uchiramba kuti honana fanikariana diri haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndechepa geto kana uchitadawekara haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndezvepaketo kana uchidapaketo bari kupisa kunge munhu wada kukweva asinini ndoda kuseva une mabanduru vamwe zakavasunga kunge kanzu aiwa kudenga kutene mwari nchenese inditene ndoda kudenga ndikene toda kugara diri haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndechepa geto kana uchitadawekara haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndezvepaketo kana uchidadwe watano tarisa mutunu wandafamba up to now dainda tove kamba dinombo yetsa inuwani chichiramba nemishonga wapota wachipamba shingirira wangu wapana iwewe nenamo yako munozivana azvimwe zvachona uchiramba kuti honana fanikariana diri haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndechepa geto kana uchitadawekara haya kuita kunge hailenda tine mameseji yatakasenda mulife mako ndiwe defender ndezvepaketo kana uchidadwe Zim Daily Upload.